by us continually. Let us make a small room, I pray thee, on the wall. Let us set for him there a bed, a table, and a stool, and a candlestick. And it shall be when he come to us that he turn into it. And it fell on the day that he came hither and came to the house and lay there. And he said to Gehazi his servant, call this Shunammite. And when he had called her, she stood before him. And he said unto him, say now unto her, behold, thou hast been careful for us with this care. What is it to be done for thee? Would you be spoken for the king or to the captain of the host? And she said, I dwell well among my own people. And he said, what then is to be done for her? And Gehazi said, verily, she said, she has no child, and her husband is old. And he said, call her. And when he called her and stood in the door, and he said, about this season, according to the time of life, thou shalt embrace a son. And she said, no, my lord, do not lie to thy handmaid. But the woman conceived and bare a son, as Elisha said, according to the time of life. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Elisha the prophet waienda kwa aienda achibeta basa la Mwari, but pale pa aifura napo pa nzvimbo inonzi Shunemu, he was passing by. Alikudarika we munhu wa Mwari ndokutara nemuru wake kwako vakaimba. It was a double story. Ndoko akaimba pamusoro pawaiti Elisha kana akupfura anopfura nepo achidya kana adya kupfura mberi nerwendo. So mukadzi wakagona kuhijack a blessing iri kuita pass by. I've discovered in life kuti zvimwe zvatinoona zvine vamwe vanhu zvimwe nguva zvakatombopiwa mukana wekuti zviuye patiri, but hatina kuziva the law of attraction yekuti zvive muupenyu hwedu. Chandinoziva Mwari mukutendeka nekururama kwawo ndiMwari wane nyasha nemunhu wese, but uchaona kuti nyangwe achitida zvakafanana upenyu hwedu hauna kufanana. So ndamondibvunza ndataura that statement kuti Mwari uyu anotida zvakafanana. Ndokubva nditi saka isusu takasiyana, ndikati isusu hatimudewo zvakafanana. Iye anotida nerudo rumwe chete sevanhu vaakasika sevana vake, but isusu manje respondi yedu kurudo rwake determines zvatinozoisangana nazvo muupenyu hwedu. Anotida zvakafanana but hatimude zvakafanana. Kunoti kuda Mwari kuita sei? Kuita zvaanenge ataura kuti uite. Hatiudzwe kuti tiite zvakafanana, but tinoudzwa kuti tiite zvatinofanirwa kuita sevanhu, nokuti hatina kufanana zvichida kukuwana mukuziva kana pakukura. But dambudziko ratinaro dzimwe nguva nderekuti mukana wako ukasvika unogona kusauziva. Nokuti mukadzi weShunemu kuti azova nemwana pakava nebreakthrough neblessing yokuva nemwana, but Elisha haana kusvika muShunemu achideclare kuti ndiri kutaura vana munzvimbo ino kuvanhu vasina vana. Bible rangu rati he was passing by. Kuda kuti pane nguva yekuti mikana inotenderwa naMwari kupfuura pedyo newe, but it takes revelation and understanding to connect what is passing by. Kune zvinhu zvinonamatirwa muupenyu kuti zviitike, kogoita zvinhu zvinoattractwa muupenyu kuti zviitike. Kune zvaunochema kuti Mwari ndiitirewo muupenyu, kana Mwari vakuzviita hazviite sekunge zviri kuuya pauri, zvinoita sekunge zviri kupfuura nepauri, svika wagona kuattracta the blessing. Varume vari vatatu, Bible rangu rinoti one of them was God himself. Kurati Gross 3:3 dzakapfuura nekumba kwaAbraham. The journey yaiva yekuti vaende kunoona uipi wanga uchiitika kuSodom from Genesis 18. Saka Bible rinoti pavakasvika kumba kwaAbraham, Abraham ndokubva abika, but Abraham akaona varume ava vakagara pasuo retende rake, akamhanya akati kana ndawanirwa nyasha svikaione kumba kwangu, kana ndawanirwa nyasha uyaiwo kumba kwangu. Kunoti Abraham prophetically une chinhu chaakagona kuona kuti vanhu vari apa ndikava attracta mulife mangu ndinenge ndawanirwa nyasha. Bible rinobva rati ndokubva abika, vanhu ava ndikavaguta vada kuenda, ndokupakataurwa izwi rekuti gore rinouya nenguva ino Sara uchava nemwana. Kureva kuti vanhu ava vakatoshedzwa naAbhurahamu, vakashedzwa naAbhurahamu, havana kusvika kumba kwaAbhurahamu. Abraham wakagara pasuo retende, he saw three men and he ran towards them, akava attracta mulife make, but vakazotaura nyaya yekuberekwa kwemwana. Kureva kuti tine vamwe vana vedu vatisiri kugona kuattracta mulife medu nekuda kwokuti tine vanhu vatakasiya tavaona but vatotumwa naMwari concerning our lives.
ukaenda kubhuku raGenesis 21:22 uchanzwa panyaya yemurume unonzi Lot. Ngirozi dziri mbiri padzakasvika kuSodhomu neGomora hadzina kusvikira kuumba kwaLot. Ukariverenga zvakanaka rinoti Lot wanga wakagara pasitisiwe pagedhi reguta ndokuona vamwe varume dzaiva ngirozi ndokubva avakumbira kuti handei kumba. Vaenda kumba ndopa vakazoitaura nyaya yemoto uye nekubuda kwaLot. Kuda kuti vatumwa havana kutumwa kumba kwaLot but vakatumwa kuSodhomu. But muSodhomu mune murume akagona kuona akati hamungarare panze pamhene ini ndine imba handei munorara kumba kwangu mugeza tsoka mozopfuurira mberi nerwendo. Haana kuziva kuti ari kuattracta destiny yeupenyu hwake nekuona vanhu vari desperate. So there are times ekuti Mwari akakupa mhinduro but mhinduro yacho yaita sekunge iwe ndoruda kutomubatsira uriwo unofanirwa kubatsirika. Bible rangu 1 Samuel chapter 30 kunoti David wakati kuna Mwari nditevere ndinokunda here. Mwari wakati tevera, pursue, overtake and you recover all. Bible wrote along the path vachienda vakaona an Egyptian man anga asiwa neMamalekites aine nzara about to die. David ndokubva apa murume uyu chingwa. Murume uyu ava nesimba ndiye akaudza David kuti vanhu vaenda nekuku. Kuda kuti Mwari vakapa David guarantee yekuti unokunda but zvakatora character, a good character of giving kuti David apiwe direction. Mwari havana kupa David direction kuti vanhu vari kuda vaenda neuku. Mwari akapa David assurance yokuti unokunda but direction was hidden in giving a diamond bread. So there are times kuti wakaramba nechingwa but pawakaramba nechingwa ndipo wakaramba kugamuchira mombe dzako nemakwai. Nokuti David ari kutera mombe dzake, mhuri dzake nezvese zvatorwa but chakamupa kuti awane direction is just a piece of bread. Not Mwari wacho haisi a great demand on you but you put a demand according to your level so that you can get what you are looking for. So the challenge sometimes David is tinogona kusava nemeso emweya kugona kuona. Bible rangu rinoti time and chance are given to all. The rest, 6:9-11, the race is not to the swift nor the battle to the strong but the time and chance are given to all, which means according to God there is a chance and a time for you to make things work. But God is good all the time. He is the same God in America and in Africa. My principles they are the same. Hakuna kuoma kwa zvinhu kunoita kuti Mwari vakunzwire tsitsi kudaiwa kubva pakaoma pada kublesa uri kune certain place. Kugona nekurarama kwake ndekwekuti mamiriro azvo all things work out together for good, which means no matter mamiriro akaita zvinhu Mwari haashayiwe metse yekushanda nayo kuti zvinhu zviendeke. So the Shunammite woman munhu agona kuona zvatadza kuonekwa netauni yese yeShunemu. Elisha ari kupfuura haasi kuuya ipapo but kuti ari kupfuura munoziva mawebsite DSTV anodarika even nekumusha, anodarika even nepapurazi, anodarika even nepamba pako but as long usina dishi to connect hausi kuzoona zviri kuonekwa nevanhu. Kwete nekuti wakanyimwa masaisai but wakanyimwa wakazvitadzisa kuconnecta what is passing by you, which means Mwari uyu une nyasha munzvimbo yese munguva dzese but une nyasha dzaanoregedzera muguta but haasi wese ari muguta anogona kuwana that blessing. Mukadzi weSamaria akapiwa opportunity yake John 4:24 akapiwa opportunity yekusangana naMesaya patsime. Iye ndokubva atoti isusu akatanga kunyima Mesaya wacho mvura but achitaura achiti takamirira Mesaya but ari kuona Mesaya waari kutonyima nemvura yacho but iye akamirira Mesaya, which means ukashayiwa meso emweya even time nechance neopportunity zvikauya you can still resist. Jesu neimwe nguva anoita sekunge ane nyota unozodiscover later kuti paakatonyimwa mvura ndiye anga akuadvertisa kuti ini ndine yangu ende ndine mvura menyu, which means there are times nekuti dambudziko rauri kuona riri artificial ritori permanent riri so big nderako but Mwari vapresenta a problem to take you out of a problem. Sometimes ndokumwe kushanda kwaMwari kwakuti kuri a big
understand unogoda vari mature nekuti vanogona kuva nedambudziko kuti usave nedambudziko. Vanhu pavakaona Red Sea kumberi kwavo vakatanga kuchema, but Mwari ndokubva ati vaIjipita vamuri kuona hamuvaoni zvakare, yet both of them vari trapped. VaIjipita vari kutevera vakafesa Red Sea, but time yavanocrossa Red Sea VaIjipita were wiped away. Ndopavanotozva understand kuti Red Sea yanga isiri against us, but it was for us. But without revelation takati against, but now we understand kuti kuona pamberi pako pane dambudziko uchinamata Mwari handisi dambudziko rakauya kuzokukuvadza, rakauya kuzopedza dambudziko riri kukutevera. So kune mukadzi ari kugona kuona zvisikuonekwa nekutarisa. Unasi ndinonzi spiritual eye, meso emweya ndoda tichinamatibwa nechechi tichinamatire sevanhu. Why? Nekuda kwokuti pamwe pacho we miss more opportunities are available. Mukadzi anonzi Haga achichema nenyota ari mugwenga rinonzi Bheshiba, Bhaibheri rinoti Mwari vakamuvhura meso akaona tsime remvura. Kunoti aichema nenyota ari patsime. Mwari havana kuchera tsime, but vakamuvhura meso kuti agone kuona tsime. So sometimes you are close to solution, but you are still crying because your spiritual eyes are still closed. Elisha aridarika nenzvimbo inonzi Shunemi, mukadzi ndokubva atara nemurume wake zvanhu, murume wandiri kuona achifura apa is a holy man of God. Tadii kuti tavaka pekuti anopota achidya achienda hake kwaari kuenda. Kwakaendwa naElisha kwaainoita basa rinomudzwa any miracle, vandakanzwa kuti paShunemi paaipfuura napo ndo pakasiwa munana wemwana, which means mukadzi uyu akashanda nechinhu chanoti law of attraction, kuattracta a blessing yanga ichita pass by. Akaiattracta not by prayer but by action. Dambudziko rataita dzimwe nguva ndezekuti we've prayed so much but we lack the application of the word. Kunamata nekunyengetera kwakanakisa, but nyaya hombe, you attract blessings by doing, not by crying. Bhaibheri rangu rinoti vanodyara nemisodzi vachakohwa nemufaro. Chirungu chinobva chati those who plant in tears, not those who plant tears. Statement here sometimes inorwadza when things are not okay, but I've come to challenge your faith in this dimension. Nekuda kwokuti kana pane principle inoda kuitwa apply in the scripture. In Matthew 6 verse 6 inoti kana maakunyengetera pindai pakavanda muvhare door. Mwari anoona zvamunoita achakuropafadzai. So blessing iri connected to doing than to crying. I will challenge you to hear me very well. Ropafadzwa haisi connected nemisodzi. Kuchema nemisodzi kunoita kuti Mwari vazive kuti zvinhu zvako zviri kunetsa ende zvakaoma. Wokupa solution through what you are supposed to do. Saka Matthew 6 verse 6 unoda kuti unoiverenga wagumba inoti kana makunamata munovhara door, but kana mavhara door hariti Mwari anonzwa zvamunotaura, inoti Mwari anoona zvamunoita achakuropafadzai. So doing in a connection, in a blessing than crying. It's good to pray, but the best is good to act to attract what you are looking for. Shunemi haana kukumbira kuti munhu waMwari panapa hatina mwana, akangovaka pekugara. So musi anzi Elisha ndokubva abvunza Gehazi kuti shedza mukadzi weShunemi nekuti ane zvakanaka zvaaita, so we need to do something. Kuda kuti Mwari havanyarare munhu akaita zvaanoita muimba yaMwari. Mwari havanyarare ukaita zvaanoita musociety, zvaunoita mukereke yako. Mwari vakatendeka zvekutodaro nokuti havangakanganwi zvakanaka zvaunoita kuti varegere kukupa blessing muupenyu hwako. So mukadzi ari kuti ane zvakanaka zvaaita, kuda zvakanaka zvaunoita zvinodenda Mwari kuti vakuratidzawo kunaka kwavo. Saka mukadzi akauya ndokubva ati chii chaunoda kuti kuitire, ndokubva ati I'm living well among my own people. Remember, ani dambudziko haana mwana, but pane mamwe matambudziko mulife yekuti ukagara nawo for a long time hauchatarisira breakthrough, wakuda kumaneja kungorarama uri zvauri, nokuti mindset inosvika painokuudza kuti pamwe ndo life yacho, pamwe ndo upenyu hwako, kunamata hako, but ndo nyika yacho, ndo mamiriro ezvinhu. Ungaite seinamata hako, but ndo zvazviri. Tine machallenges ekuti takamboda kuti ngaapere tikaona kuti haasi kupera kusvika taakugona kuamanager. Yet we are not designed to manage them, we are designed to get the breakthrough out of them. I'll give you an example in this street meter, so I love examples to Nanya Tsonzwa. Ndinoti ndikaenda kutombosha wakumusha kwedu ndikafonera mambo wangu vanenge vachibika. Tikasvika nevana vangu tinogona kungopinda mukicheni mamari. Unoona munhu ese akuda panze, akuda musodzi nenyaya yehutsi. But muchemberi anga ari mukicheni for almost 2 hours.
haana problem nehutsi. So ndaimbofuta kuti Mchembere akasimba nokuti hakune musodzi kana ari kicheni mune hutsi. But ndikadiscover kuti ma-first days paakatogarawo kicheni ine hutsi aitombobudawo misodzi. But the system ndobva yazova damaged to an extent yekuti takutofunza kuti kusimba iko kuri kurwara. Nokuti kana usiri kurwara uri normal, hutsi unokanganisa meso wako unotobuda misodzi. But kana system yacho yadamaged, tinenge takufunza kuti ndokusimba. Life inodaro. Tine vanhu vanofunza kuti vakasimba nokuti vajera kutambudzika. What was statement to so long life? Atikuru kufema. Kama kufema reka, because it's not a good plan of God. So that's why I will tell you I'm living more among my own people. Yet she's not okay. Avana mwana, marriage make muruwadza mune challenge irimo, but ashinga pakunoshitambira. Tine my issues, let's be real guys. Tine my issues atakatambira mu life. Ekuti kana amwe vakapinda mai 2 minutes vanotorwadziwa, but tane makore 3 where atina basa nacho. Discover kuti zvimwe zvinhu zvatinodya zvichiri zvikunaka hazvinake isituation yakuita kuti tinzwe kuti zvinge zvinonaka. Taitenga half loaf, I grew up in Dharamshala. Half loaf nefreezers. Zvainaka zitaiti. Ndakazvidiscover kuti hazvinake. Isituation yaunenge uri. Ino unogadzira manzwi ako kuti aite sanga zvirai. So ngadzira kuti I'm okay, yet it's not okay. Dambudziko rake ari gamuchira ndo life yacho ndingaite sei. Handina kudzidza saka ndingaite sei, handina hama saka ndingaite sei. Unosvika paungoziva kuti ndoka life kedu because tiri vanhu vaive musadzidza, vanhu vaive vakazodai, vanhu vaive vakazodai, but I've come to challenge you. God is about to surprise you. Tinozividzira kuti hachiitiki, chakanzi hachiitiki. Wakushamisa kwaJehovha ikoko, wakushamisa paMwari ikoko. Pane zvaachaita muupenyu hwako, zvekuti dunhu rese rinofanirwa kushamisika. Nokuti for many years vasina mwana mumba, I'm sure ningi nemuyanga yapo. I'm connected to matambudziko edu. Mazita anoshandiswa nawo musociety inoita kuti saafarira akataurwa so ane connection nematambudziko kwete nerugwaro. Ende pese munhu paanopinda muchallenge upenyu hwakaoma vanhu vane zvavanotaura. So mukadzi uyu nemurume wake vakasvika pakuzvitambira kuti ndo zvatiri. Elisha ndobva ati hey ndanzwa naGehazi kuti mukadzi uyu haana mwana. Umaoza ukaita nhamo yekutoudzwa nemunhu wepanext uchitokanganwa yako. Nokuti abvunzwa kunzi haufazi kanzi I'm okay. Gehazi akati aiwa havasi okay vanhu ava. Vanhu ava havana mwana mumba muno. Elisha ndobva ati gore rinouya nenguva ino muchava nemwana. Bhaibheri rangu mukadzi uyu haana kuti I receive. Haana kuti thank you man of God. Bhaibheri rangu akati do not lie. Musanyepera muranda wenyu. Haana kugamuchira, but to my surprise, she conceived. Ndaifungidzira kuti ungatenda ndopaunogamuchira ka. Uyu haana kutongozvitenda. Rangu ratotaura kuti do not lie. Musarevera nhema muranda wenyu. Ndakangotino kunzwa kuti I receive, thank you, ndoba zvinoita. Uyu mukadzi ari kundichallenge ne-wrong formula. Paanzi uchava nemwana gore rinouya nenguva ino, ati kwete musanyepera muranda wenyu. That's what Bible has what but the following year. Kureva kuti action yaakaita ndo yakataura louder than her words. Vanotaura chirungu vanoti action speaks louder than the words. Kureva kuti mukadzi uyu zvaakaita akadyara zvinotaura kudarika kudhauta kwake. Kuita kune simba kudarika mumashoko. Aramba musandirevera nhema. Bhaibheri robva rati asi gore rinouya nenguva yacho ndobva ava nemwana. Haana kuzvitenda.
Mwari vamuitira. Anoitirwa sei asina kutenda? Chimira unzwa. Paakavaka imba pamusoro pemba yake inogara muranda waMwari, inenge picture yehuku yakararira mazai. Huku ikararira mazai ndiyo inocreate the right atmosphere kuti zai rizochechenyeka. Rikandibve pahuku. Amai vari kubatsirwa vari muleba ndo vanonzi push. Kamfana kari kubuda akasirwa kanonzi come. And I'll explain. Alright. Yes. 9 months zakwana hatisi dzaamai ndedzemwana, but ane mamanzi akwana asiri anotohwa naye. Kureva kuti pari kudiwa the power of the mother. Yes. Kuti vagone kuburitsa chinenguva yakwana. Yes. So the prophet represents the mother. Iwe une blessing ya season yayo, but you need the word of God to push it to manifest. Nokuti kana ari amai ndo vari kupusha asi mwana kumanikidzira kubuda. Ane mamanzi akwana mwana, but haana energy to come out. Ane energy is the mother. Saka apa mukadzi uyu nguva yekuti ave nemwana yakwana. Saka akutaura shoko iro rake rine simba muprofita. But gore rinouya nenguva ino. Uyu no yake nekuti musarenyepera shara hazvina kana simba nekuda kwekuti kana amai vapusha mwana unotobuda. Elisha unounderstanda kuti amai ava nokuti tiri musociety mufundisi akapota achiamba mapenzi ake mumati akazokuti you are blessed unofunga kuti inyaya iti woti ndombaaitika aitsamukira kudya ipapo tikasadza kubikirwa kugeza paanozoti gore rinouya nenguva ino uchanya mwana unoti tii akutaura mati wanatiwo mudii bishop vabhutaka handiti ndezvatanaitira but kanikupa background diki kushaka kuIsraeri mavakira avanoita dzimba yekuti vaisiya room yekuzovaka imwe pamusoro space kana kuti system yekuti kana vavaka imba parufu pacho panenge patove nezvidhina futi kuti vakabereka the first born inogara futi pamusoro. Land yavo idiki. I've been there physically. Kwete zvemubhaibheri 2 years ago ndakamboenda kuIsrael for 8 days. Nanhasi vachiri kuita izvozvo. Dzimba dzavanovaka vanosiya dzakaita kasystem kokuti panozongotangira imwe futi pamusoro. Why? Nekuti land ishoma, saka first born inogara pamusoro apa. Saka pavakavaka imba yavo for Elisha pamusoro, vari kuvaka imba yafirst born asipo. Pavari kutoti tiri kuitira muprofita vari kudenha denga, pavakavaka imba yemwana wacho, Mwari anga anotarisa mumba macho achiona musina mwana. Kuti pavari kuitira Mwari vari kuzviitira ivo. Munhu akaunderstanda this concept yekuti pese paunodziitira Mwari chakati, truly speaking, hausi kuitira Mwari nyangwe mwana chikukuisa, unongochizviitira and I'll explain. But remember kuti Lord I lift you higher, hakuna munhu anosumudza Mwari. Let's be real. Kuhaya kupi kwaungaendese Mwari iwewe nepauri papa. Actually, zvazvinotoreva ndezvekuti Mwari tisumudze iwe. What by worshiping him, unoelevetwa ndiwe kwete iye. He does not change. He is the same yesterday, today and forever. Asati arunamatwa nevanhu aizvirumbidza ega, aiti akasinga nyika, aiti this is good. People hear me very well. Mukadzi paavakaimba pamusoro, avaka something pekuti ndo pachasvikira solution. Pasapa ndo pane dambudziko, saka avaka solution pamusoro pemba yake. Kuti atendera Mwari kuti uye pamusoro pedambudziko rake. Imba ipasi ndo ine dambudziko. Yavakwa pamusoro ndo pauya solution. Kureva kuti paunoitira Mwari chinhu, uri kuunza solution pamusoro peproblem. So when God sees your problem, anoitarisa through what you have done to him. Atarestekinoindiri zvakanaka. Mufunge hama dzangu kunamata, kunyengetera, hakusi kunyengetedza Mwari kuti achinje kuti ave right. God is good all the time. Kunyengetera, hakusi kunyengetedza
kuratidza Mwari kuti achinje pfungwa kuti akude. Anotokuda. Patinonamata, we are seeing a revelation yekuti tive aligned to the mind of God and knowing the will of God. So now yekunamata Mwari yakazembera pa-action for your life to change. Vabereki vako vaiti mwanangu kuchikoro vanhu vaita zvishandwa zvese unochikora kuna Mwari, but pahoniti usatsvage, usaregera chechi ichino haya caretaker, tsvaga badza neslasha unoita basa paimba yaMwari. Ndopandakaziva kuti Mwari uyanonamatiwa futi nesimba rako. Without money you can even save God with your labor, with your power. Mwari vanenge vakutarisa paunonamata through what you do. What you say, vanozvinzwa, but he responds through what you do. And I will repeat. Paunopfugama uchinyengetera, vanonzwa minamato, asi vanopindura munamati. Munamato wako vanonzwa, kana vaunzwa vakupindura, vanopindura munamati wacho. Because that's through what you do, he blesses you. So it's the doing that attracts the blessing, not the tears or the cry. Paunotochema uchinyengetera paye vanotonzwa. But hepano pane nyaya, respond yao iri through action, not tears. Mukadzi weShunami i good example yemunhu asina kubvira apinda muprayer akakumbira akachema kuna Mwari. But akaitirwa nokuti kune zvaakaita zvakadenha Mwari kuti varegere kunyarara. Dorcas wakafa. Vanhu vobva vanoshedza Peter kuti uyai munamatire Dorcas. Zvakaita kuti vanhu vamboti endai munoshedza Peter achitadza kuenda kuburial. Inauye kuti Dorcas anga akatenderedzwa shirikadzi dzaichema nokuti wanga ari so powerful for society. Waipa shirikadzi zvokupfeka. So vanhu vakanzwa kuti kungoviga chete pasina kaprayer regai mushedza Peter. Peter akaenda kubva anamata naDorcas. So Dorcas chimwe chakaita outstanding kuti paitike miracle i-action yaaita achiri mupenyu. In other words, handisi kuti Dorcas akamutswa, nokuti Dorcas akazvimutsa nekuita kwake kwakaita kuti vanhu varegere kumuviga. Chanari chechi izive chinonzi munamata kuita, chinonzi munamato kutaura. So vazhinji vedu hatinamati, tinoita munamato. Chinonzi munamata kuita, munamato kutaura. So ukanamata Mwari vanonzwa munamato, asi vanopindura munamati munhu, the person. Maybe I'll download an example. Mukomana akatofimba musikana akati datokurora musikana anogona kuramba. But mukomana akadzoka after anosvika musikana uye akaroorwa. Ndo zvataitaura wani. Ndo paanonzwa nemusikana kuti handakuramba zvawaitaura, ndairamba chaitaura. Besides kunzwa kuti uri kuti kudii zvawataura anozvida, vachataura chacho hachide. But anoresponda kune chataura kwete zvataurwa. Zvikataurwa nemumwe munhu anoti ndinoda, zvikataurwa nemumwe anoti hazviite. But the respond yake haisi pamashoko, iri pa the person ane mashoko. So kunamata, kuita, munamato, kutaura. Mwari unonzwa munamato, unopindura munamati. Atai papa uchatanga kuimprove mchana chako. Nokuti une zvimwe zvaunosema nekuchiumbura kuti Mwari zvikatidze unoshamisa. Vanenge vachakukwenye nounoshamisa hauti. Mukadzi weSamaria akataridza kuti anoda Jesu paakati takatomirira Mesaya. But my surprise paakamunyima mvura akamhanya futi muguta unoadvertisa Jesu wanyima mvura kuti haimuoni murume arume. Tine vanhu kuti anoda chechi zvokuti hana chaanoitira. But anofamba achitaura. Ukatopinda ndokuchechi kwedu unoita ikoko. Mvura haambopakanaka one but kuadvertisa chechi. Ani vanhu vanotoudza kuti Sunday handei kwedu kwacho unogweitei anongopinda uzvo.
situation maana kukumbirwa kuti ndivakiremo. Elisha was passing by. And it's no one wanted to anodaro. Zekuta hatume muranda wake to beg from people. Remember, ministers of the word are not beggars. Vanhu vanokusvika pakuignore Elisha. Mwari vakatenda kugara kubako ndokubva atanga kumupa chingwa nemakunguo aviwe nechingwa nenyama. Usafunze kuti vanhu vanga vasiko vave varipo kunga vasisade, but Mwari akaramba achida munhu wake. Ndochimwe chandakaona muna Mwari kana vanhu vakasakufarira, but iye kana achikuda vanhu vanofanira kusvika pavanoshamisa kuti anogona ramba sei. Wasati kumupa kana tite izvozvo. Unotoshama inokuchechi vanopinda so 3 stable nepishana. Pamwe unopona matestimony enotopawo. Bone unotokumborerwa. Tinokuchecha kushama zvakati wani munhu ari kure kuAmerica. Achitira pastor wedu. Maria paakabereka Jesu, zvipo zvemwana hazvina kubva mulokawo. Baba wrote the wise men came from the east. Vakatoti kuna Herod taona nyeredzi kunyika kwedu. Ndokuti vakatobva kune imwe nyika vachiunzira Jesu zvipo zvekuberekwa. Musociety vanga vasina kubasa naye. Amen. Hapana malokazi akamupa magifts. Malokazi munhu akati nhumbwe yangu yamutsvene. Ndokubva vapo kukanya kuti mweya uchakupa zvipo zvazvo. Ndiri kuvharwa newana diki izvozvo. Mweya wakatangire nhupa wangu. Makunguo aipa Elisha chingwa nenyama. Ndoega makunguo akawana breakthrough in that season. Why? Elisha aigara pane chitubu chemvura. Pa 3 years kwanga kune drought mvura ichinetsa. So makunguo akateerera kuendesa chingwa nenyama ndochiita imwe mvura. Kurati pamwe pacho hausi kuendesa chingwa kuenda kumvura. And I'm sure makungu haana kulaudza mamwe chitaneta endai. So utoona munhu anowana breakthrough yacho haangofa akati chimboita iwo anoramba achiita. Zvekuti wega unoshanda kuti asi kushanda pidza nhamo kani anongoramba achingopa. So vane chavakanzwisisa chinoitwa naMwari. Akawana the blessing and the favor mune zvaanoitira Mwari wake aregetse. I've got friends vaimbotaura nemusoti, but why Banzam Street varengi mabhazi zvakarongeka so havasati vaona the blessing yandakaita encounter in those places zvinoita kunge dzakashoreka. Aitaura nyaya yekuIsrael. Munhu akandibhadharira tiketi rekuenda kuIsrael anogara paisland. Akangoona paFacebook kuti pane dzapastreet. Ndobva atondifonera kuti tine holiday atiri kuenda, do you want to accompany us? Sikuda zvinhu guys, ungarambe. Busy, ati muri busy, ndoita busy here. Handitoni film vaizvozvo. One day it was my first time kusangana naye kuTel Aviv kuIsrael. Indangofly from this side yakabva that side, tikasangana ikoko. Akanudza chinhu ichocho kuti what you are doing in the streets, I just like it. So Mwari vati ndimbokupa holiday. Such thing, I'm sure it's tough for a church to organize a holiday in Israel for a pastor. It's not easy. It's not easy. Can I look out here? It's not easy. So akawana breakthrough area yacho arigeti. Makungu arikupa Elisha mchingwa ni nyama. Chinoita taramba achiterera achiuya akangocheta chingwa akutonwa mvura. And in that time there was famine. Mwari akupa assignment isina kubereka a blessing. Never. He's so faithful. Kana vatodyara assignment yekuti vakira murana wangu Elisha paari kupfuura apa hakurege imba imomo muri barren. Never. He's a faithful God. Society inogona kutaura kuti vari kufidha kamufundisi vari kufura napa vari kufidha kamufundisi isociety, but ziva kuti Mwari vati kudii and ziva kuti vakatendeka vane zvavanoita. Dai vanhu vemushireni vakaziziva kuti murume ari kupfuura apa achiti anoita kuti mumba mevanhu muve nemwana dai yaidikiwa nelocation yesu. But sometimes the revelation is not for everyone. That's why I don't trust everyone to do it. I don't believe everyone to do it. There are some people selected by God to do things. Girls, vakabvunzwa todii kuti havana mwana ndokubva adeclare shoko. Gore rinouya nenguva ino papa pano pachava nemwana. Haana kuzvitenda. But action yake
it was a place of receiving. Zvaigona kuramba nokuti already imba yekugara mwanakomana yatovakwa. Elisha waingopfuura nepo asi kugara ipapo permanently. Kuti vakavaka a temporal thing to attract a permanent blessing. Chavakavaka ndechekuvakira ari kupfuura, but puna achasara achigara imomo. Mhamwe yedu kuchechi ndeyekuti pamwe ndikanochema Mwari vachandinzwa, icho kwandi vanonzwa. Ndikanochema ndikanozviratidza kudurura kuna Mwari, action yako hatifanani zvatinofanirwa kuita. Takangofanana kuti tinofanirwa kuita. Ndozvatakafanana. Umwe neumwe ane chikamu chaanofanirwa kuita muimba yaMwari, muupenyu hwake, zvida even musociety maunogara. Cornelio, minamato yako nezvipo zvako zvasvika. Zvipo zvinoenda kudenga here? Zvinoenda kumaraini. But Mwari unorecognize kuti zvasvika. Saka kudenga ndekupi manje? Kana Mwari achiti zvasvika izvo zvakaenda kumaraini. Noti kumaraini kune imwe subject inotaura denga. Ane shungu dzako ndedzekuitira Mwari ari kudenga. Ane zvimwe zvaanorecognize kuti zvasvika zvisina kuenda ikoko. Saka tanga kuendesa ikoko, anotokudza zvasvika. Mukadzi aida kubata Jesu, aiva the issue of blood, haana kubata Jesu. Bible noti akabata mukombero wenguo yake, the hem of the garment. Jesu ndokubva ati pana andibata, kuti pana abata hembe. Kurati Jesu nehembe chinhu one. That's why unoti paakabata hembe akatopora, gamba chinoporesa ndi Jesu kwete hembe. Say aikuwana results iye aita miss the person, which means whatever is on the person represents the person. Kudenga kusvika waenga panoti Cornelio, minamato nezvipo. Minamato inoenda kudenga, zvipo zvinoenda kumaraini, but Mwari vari kuti zvasvika. Saka kudenga ndekupi? Saka kudenga hakusi kudenga paunofunga. Paunofunga kuitira denga, pamwe pacho unotopodza denga racho. Zvipo zvasvika, zvaenda kupi? Zvaenda kumaraini, but Mwari vari kuti zvasvika kuno. Kurati Mwari vane extension yedenga even on the ground. Yakuti ukaita encounter nayo, God recognize it. Kana achindiri Mwari weshirikadzi nenherera, it's easy to touch the heart of God. Unoenda kushirikadzi nenherera uona zvaunoita. Mwari anoziva kuti kana watopa timiri wapainini. Mwari ane extension yake yekuti you can reach out to him usina kuenda kwaunofunga kuti ndokudenga kwacho. Church, hear me very well. Dambudziko remukadzi weshunami nemurume wake anga asisina tarisiro kuti angawane breakthrough. And the breakthrough haina kuuya through praying, yakauya through action, offering a service to the servant of God who was passing by. Someone went to haiwa zvisirizvo chida kuti namati macho muda kuti ndakanzwa Mwari chechi unoitwa murombo ukaenda kuchechi wozva vanokutorera mari yako. Kana uchiti chechi inokuita murombo, zvinoda kuti wakauya wakapfuma. Give in the verse kuita murombo. But kana wakauya uri murombo, haugone kutaura izvozvo. Amen. Let's be real. Chechi unopedzisa wa murombo kuti ungovapa, unonopfumisa umwe munhu. Iwewe kana uchigona kupfumisa umwe munhu wakadi kuzvitanga kuzvipfumisa. Itarise chako unopfumisa munhu here pauri papa. Zvokuti ungatoti tikavapa sokunoita kupfumisa vanhu. Kana une ability yekupfumisa munhu, zvitange kuzvipfumisa iwe. You see, sometimes the devil whisper to you nonsense, Shasha. Yes. John chapter 9, murume aiva bofu, Jesu akakanya matepasa nefu, akaisa meso ebofu. Anononzwa kuti meso haadi mafu. I'm very sensitive maziso nemafu. But kune imwe solution iri sensitive yekuti ndoda kuti uzota ari kuzviita ndiani. Nokuti paakaiswa munofunga akabvunza ndiani ari kundidaro zvikati Jesu ndopaakadzikama. Ukazwa kuti zvina Mwari mukati usateerere usensitive hwazvo. Teerera kubhuya kwekani. Akaenda kuruzisiro makageza akadzoka achiona. But atoshorwa naJesu. Mavhu kumeso haasi right. But process iri kugadzirwa ndei yekuti uve right. Saka
kuziva ari kuzviita nechaari kuzviitira kunoita kuti munhu adzikame, nokuti kuitira Mwari kwakasiyana nekuitira vanhu. Vanhu vanokanganwa, vanhu vanotsika-tsika, but Mwari wakatendeka. But I assure you kuti murume uyu paanoenda kurusisiro mukutogeza, along the way he met people vakataura zvichida zviri negative. Baba panonzi fight a good fight of faith. Inyaya yekuti you'll be fighting against the words of men and the words of people. I remember when I started ministering parenting, koma ndakana naye kuchora kayo kandiri zvakashamwari yauri kutamba kai wakuti makisa. Wakanzi parenting watadza washachecha. Wakuti aitanga arundi kansela so achida undi kanzura. But it was a matter of time. It was a matter of time. Vale kubakata ilo chakwatana 10 years ago. Vakaona kuti vanyana ngakupenga kufamba parenga pachiparidza paridza so. Vakaramba zvakanzana barabara nekuseri kundirambira zvero. Vakanyara neni. But today, ndovari kutodza vanhu kuti aigara pedu chaipo. Why people they change? When God blesses you, everybody likes you. The same people today, they celebrate me. They are so happy. Because they don't get encounter unless you want to get now. Even if Pastor Wadai Boshanda so, I'm fair in this. Children, I want to go to the sun. I to shut up. But it was not like so. Just not down. Just not down. I remember if I was an original parents sometimes on a face with soap. One way, one anaya. Church no pay some Nazarite teacher with it every day. But today, it's a different story. Ndinezvinhu zvandoona kunongedzera muupenyu, not 3/4 of them hazvina kuuya by prayer, zvakauya by serving God. Prayer kwacho handiri kumbosweri zvakanyanya. Ndakamaster art yekuti serving attracts blessing. Zakaria baba John the Baptist, zvanzi Bible rangu na Luke chapter 1 and 2. Zvanzi vari mu hall of the holies vachibhena incense vari panze vainyengetera. Ngirozi ndokubva yaiuya ikaenda kurutivi realtar. Angel Gabriel, right side of the altar. Ikati Zakaria, minamato yako yanzwika. Yet the man was not praying, he was burning incense, which means serving is equal to praying. Atuchembera. But where came safe? In the time of saving, so don't lose heart, continue to save. He's so faithful. Kuna blessings akauya 10 years after. One day during the time of COVID, I love my testimony. Testimony sometimes encourages me. Now, during the time of COVID, somebody called me, Dr. Varishen's office, I end up office, Dr. Varishen's the man is a big guy. Dr. Varishen, I'm a Seventh-day Adventist. I don't know if you understand me. But when I tell the name concerning what you are doing in the streets, I must appreciate you for that. For the whole year, Dr. Varishen has a salary. Oh yeah, COVID. I don't know what's wrong with you. I don't know what's wrong with oh yeah, I was on salary during my times of COVID. From a total stranger, a Seventh-day Adventist, I got what you are doing is good. I need to pay you a salary for this whole year. I'm never telling that I should have but it was a salary just for sitting. Why? I can't do one day I was preaching or quite full. So I don't veranda we shop nakabata umbrella and chiparita. I got that dedication alone. Yaka minister bandiri. But no matter the season, you are still preaching. So in this season, no matter what I've seen God doing things through action more than crying. Oh yeah, you can
Thank you so much. Agreement but I want to offer you something that is for life. Don't value state growing project. Yeah, I'm going to such down there, but it's in Haruma. You know what you got today? You put up to him, it's a small thing. I'm not small there. No, my big action. It's a small, you will be I've seen God doing things through serving God. Even my students, my even this thing I have figured. Monaka, in a chat on the chat is somebody I don't know Facebook spells like I passed that I can't ring, but I passed the motion. No one for near us. Makachat and Tantina, Mono that are two rooms with mine. It's not no value by a task with a long chakauti, venue marry, catering marry, media marry, Pablo Gabiet. When I'm saying by 9 o'clock when I put at CGS, but I don't phone now. Nobody to be 1 hour. Around the half 11, Mariacho, yes, and by yes. In every chapter, not at time, not on a Mariacho. Why don't you prepare? When I want to talk, I got to fly up that and I'm to watch you, but I got to go to that's not what I'm saying. I said the Lord. So I've seen God doing things, but by a moment, a time, you're going to need a sekundas, really chin, in a sekundas, nabas. That's when you will be fighting a good fight of faith. Who's not other tendeka, we are Karurama, and are having a why? Because the devil, I know we are. The period you would have said to Jaita, do what you read. Or what you are cool, or feel a man. Send us Jesus shut. But we all would soon get out of the water mirror. We don't put them at one to Panto. I can tell you from now. I'm going to period the next time you are not mind what I see in the his end is not short. He's so faithful. An economy of Nuka Maru, but economy no say blessing yet Jehovah you kingdom. I fire catching one mirror on the ground. Principles not a mirror shakaipa. Why Bible not when the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise a standard. When things are not okay on the ground. That is why you work worse. Why you not let them be light and there was light. Rima no that over foot. Balance let them be light to go in the theater. But the Rima God did not complain. Which way is darkness coming from? But Bible not during the night. This idea to create the moon and the stars to rule over the night, which means kuna shin no Buddha beds kana rima rauya singa bude kana kuni shieta. Amen. So never kuti kuna imwe favor ya mwani inongooneka when things are bad. Kana zvakanaka unogona kusaziva kuti ndimwari here kati manakira nemamiro economy, but when things are bad you testify kuti dai asiri mwari apa ndaibisa pabuda. He's so faithful. He's so faithful. But when it's like Republican would eat a pass by. My opportunities are pass by. Elisha looks like a man as in a direction and move back to the parents as in a check but I got a blessing no working. My only favor, I'm not a put a chichi, a party of famba, but it takes those who have spiritual eyes to attract the blessing. Lord
Lota anakusvikirwa kumba kwake ndiye akakumbira vatumwa kuti handei kumba kwangu muno ndikapuwa nepekurara mugeze tsoka muende. Abrahamu anakusvikirwa kumba akaona varume akagara pasuo retende akamhanya akanowira kutsoka akati kana ndawanirwa nyasha svikai nokumba kwangu mugeze tsoka dzenyu. Kunoti kune imwe blessing inoti attraktwa newe. Zvimwe zvaunoona zvinomuwana zvanga zviri zvako, but nguva yekuti uende pazviri ukonektane nazvo dzimwe nguva wakashaiwa mese kuzviona. There is a blessing iri around, iri close to you, but sometimes inoise kunge iburden, kunge mutoro, kunge miedzo zvokuti ugonyatsoona kuti pane waunofanirwa kubatsira nokuti ndiye anofanirwa kukubatsira. Metsi yacho ikatodarwa upabude. Joseph ari muprison wamusungwa akarora paruradzo hope dzevasungwa kwete dzamejasiti kwete dzaloya vanoziva kuti vakatosungwa neni pasame level hapana iripo takangofanana but haana kuti ndinoomera negift yangu. Akatanga kushowa gift yake to those who cannot pay. Problem yako unenge kuti panobuda mari. There are times you must make a name and do things to make a good name so that in the future that name will open a way for you. Unogonere kurapandura hope dzemumwe musungwa asingabhadhari. Nokuti kana mambo varota musungwa wakarapandura hope ndiye anozoti kuna mambo tine akambotirapandura dzedu tiri kusungwa kujere. Kunoti pane time yekungosevha but kusevha kwako Mwari havakanganwi. Pane pazvinozorangarirwa iwewe nokuti une service yawakaofa. What I'm looking at, life mango today, sometimes it's not a result of what I do, but it's a result of what instead of my went to Mazoeso. So my phone is right to account and that's accommodation to church. So my phone is I could be around but attend. So my father was a good man to such an extent you could I to in the room, what you are naming the kitchen. To not phone is our what a personal prayer. Mwari. I know I've come with this message. God, show me what to do. Tell me what to do. I'm here. At my level. I know there's no shooting at you. Lord, show me what to do. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Thank you for your favor. Show me what to do. Show me what to do to attract the blessing. Just like the Shunammite woman. Show me what to do. Show me what to do. That is the way to do. I don't know what to do. Show me what to do, show me what to do, show me what to do, show me what to do. Gratitude we taman wangu gratitude tauraine ni kipano. Ropa fato kulicha kadribida. Asini gratitude we in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Lord, show me what to do. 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 Lord, show me. Lord, show me. Lord, show me. Do not is anyone wrong. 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 Show me what to do. Lord, show me what to do. Show me what to do. Lord, Katarosa, Ribosayo, Metabalatia, Takarabosa, Ibabasante, Kemaliga Dayano, Ibadayo, Metabalanda Raboshiata, Ikatabalika Tabalanda, Tetelia, Tasaya, Leketeresha. I want us to raise our hands. I want to make a declaration. Father, in the mighty name of Jesus, I decree and I declare upon this ministry, upon this church, financial doors to be opened, favor upon their heads. Baba ndikutaura nyasha tamakapa mkati weshunemi kuti ropa fadzo haina kudarika but yakauya nemuupenyu hwake. Ropa fadzo yenyu Mwari ngairegere kuva chamba, ngairegere kuva darika. Ndadeclare favor, ndataura nyasha in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, I speak blessing, I speak favor. In Jesus' mighty name I pray.
Amen. Me, I'm not a prophet, but I want to pray just for 2 people. No, I'm not a prophet. I want to pray for 2 people concerning the gift of ministering. Just come. You just come. Just come. You just come. Just do it. Raise your hands. Father, in the mighty name of Jesus, Lord, I thank you for the word of knowledge. As I part in the grace, as I part in the fire of evangelism, use it, Lord, for the glory of your name. I release grace and favor. May the fire of the Lord touch upon his life. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I release the fire, I release the grace. Use him, Lord. Let him receive the fire, a revival to be upon his life. In the mighty name of Jesus, receive the grace. May God mightily use you for the glory of his name. Receive the fire, receive the grace, receive the favor. In the mighty name of Jesus. Amen. God bless you. Please don't doubt God. Bible note, don't despise the days of your humble beginnings. Start where you are, start small. Win souls for God. I see blessings coming your way. Maybe it can take time. People can say whatever they say, but I assure you, He's so faithful. I assure you, God is so faithful. Now this prophet, the challenge will come. Maybe I'm writing on your grace. I don't be prophet. I want to pray with people. Yes. As one of you don't must want to think it's a common thing. It's a prophet. I want to take us something more than a matter. But into selling, buying and selling things. Father, in the name of Jesus, it was the same about Baba, they're going to release a yasha. They're going to release a favor. I am maoko Jehova, pawano tegesa pa msika wake, pa shop yake mabasarake. Nyasha! Nyasha! Chesi chakatika rono yake mazaka taurwa. Kuti zvinhu zvake azvifambe Baba ndiri kusunungura pa temple yake, pa shop yake, pa basa rake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mazi yake renererwa pamusoro pezvaanotengesa, pamusoro pezvaanobata. Ndiri kutaura nyasha. May doors be open. May doors be open. May doors be open. Favor, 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 favor. Mungu ayebanga shiendeke. Nyasha tatinurwe. Nesi itaracheso. Nesi itaracheso. May you receive grace. May you receive favor. May you receive favor. Just bring it to me. Just bring it to me. Father, in the name of Jesus. So jealous, they speak, they do whatever they do. When you can but now declare Pamsika, welcome a project, you know better than how not take this. Father, in the name of Jesus, by fire, by power, I cancel every negative plan of the enemy. Shall I know better? No God to offer. God come to the Yasha. God come to the favor. In the name of Jesus, I reverse every plan of the enemy. In Jesus' mighty name I pray. Amen. God bless you. You can be seated. Tunotenda Mwari shukuru. Ngachivi chinhu chapinda mumwoyo wako. Pauchaona matauri kumba kwako. Mwari taura and show me what to do. It's the doing that attracts the blessing. At your level, at your own capacity. Usabvunze munhu usatsvake vanhu. Akatendeka anotaura ane zvaanokusunda kuita, ende ichocho chaanotaura iye mweya mutsvene ukachiita, you will see the faithfulness of God. Hazvireve kuti hagone kuita usina kuita, but a demand of faith, kutenda kusina mabasa kwakafa. Zvimwe zvinhu zvatinonamatira hazvinamatirwe, zvatinochema kuti Mwari itai. That's why I've come to preach to you. The Shunammite woman pane zvaipfuura.
Anakumbira kuti kungopfura muri mafunds number 3 and the prayer requests. It's good to be prayed for, but it's good to have knowledge and to know what to do. There's a popular saying I always say that I'm still kuti prayer haidzinge nhamo, prayer inodzinga mweya wenhamo, chinodzinga nhamo kushanda. Wasiwa uri environment you are successful, but success attractwa nedoing, nekuita nezvauchaita. Ukasaita zvinongonetsa, iwe wakanamatirwa. Kunamatirwa kuiswa muenvironment yekuti zvichiita, kuita kwako kuattracta zvichaunzwa naMwari mulife mako. Unowanamata nawo, please don't despise. Ndotangira kupi ndoita sei, he's so faithful. Mwari akatendeka. I've seen him doing things from grassroots, from ground level till today. He remains faithful. Church, Mwari ngavakuropafadze, Mwari ngavakuchengete, Mwari ngavakugonese. Can we clap hands for Jesus? Are you just sitting like this? Clap hands for Jesus, clap hands for Jesus. What a wonderful service. What a powerful service. Amunomari nakutendai. Evangelist nakutendai. Tumopati pochombera evangelist. We can do better than that. Can we celebrate the name of God? Can we celebrate the name of God?